Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo please post my story. Uye zvekare, do not share my number with anyone. Kana kuina someone anenge achida kundibatsira, munokwanisa kuzongondipa phone numbers ake, then I can use my other SIM card. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yavatorwa. I stay here in Cape Town Mukoma, but ndakatobva kuJoburg uko kwandainge ndichigara. I think ndokwandakatanga kusangana nemachallenges acho. Zvinhu zvacho hazvisi kana kutombomeka sense. Saka zviri kuitika ndezvekudai so. Inini ndinobuda imwe discharge yekuti kunyangwe ndikanzi ndikurara nemurume anotosvika pakutozviona kuti it is not normal, inenge iri ye white. Dzimwe nguva anotoita ari mafluids anotoita kunge weti. Zvose izvi zvakazotanga mushure mekunge ndatanga kuita zvekudanana nembinga. Makore ose awa ndaingorarama hangu nekungosikama varume online. Ndiri munhu ane body yakanaka yakaumbwa chaizvo, saka ndainge nditori nekafollowing kevarume vainge vachindifollowa kuFacebook uye zvakare kuTikTok. Kwandakazoita mistake kwava kupa munhu mapersonal numbers angu because ndainge ndachiva mari yake, sezvo ndainge ndakaona kuti naiyewo ari muJoburg. Ndikati izvi zvekuti ndichitumidzirwa ma20 izvi hazvitomborina kana dhiri. So pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndatanga kugara neumwe murume, zvekushandawo mandiri hazvitomborimo. Ndikabva ndati it is far much better hangu kuti ndinge ndichiita izvozvizvi zvekuzvitora mapictures hide my face ndoposta, then varume kana vakauya kwandiri, kana uine zvaunenge uchida kubva kwandiri like mapictures matatu inenge iri 60 without my face. Kana uchizoda video sometimes I will charge 150-200 kuita video call newe uchindiudza neniwo ndichikuudza zvaunenge uchida kuti ndige ndichikuudza. Ndo zvainge zvichitondiraramisa zvekutoti ndaitokwanisa kutobhadhara rent, kutumidzira amai mari kumusha uye zvekare nekutozvichengetawo muno muSouth Africa. So when I was on TikTok manje ndainge ndava kuitawo mavideos ndichiita iyo yakati kuuya twerking iyi, but ndisingarakidzi chiso changu. Vanhu vazhinji havatombozvizivi kuti ndinobva kuZim, vanotongofungidzirawo kuti ndiri muno muSouth Africa. Saka ndakabva ndatanga kutaura naye murume uyu. Pinbox kwangu akabva ati ainge achida kundipa mari, ndokubva andipa mari tikabva tatanga kudanana. So murume uyu mukomanashe ainge asingatombonzwisisiki zvachose. Ndaiva nehope dzandainge ndichimurotera dzainge dzichityisa, achifamba neni mune dzimwe nzvimbo dzinenge dzichityisa. It was a warning from God I guess, but nekuda kwemari ndakabva ndazochiva motikari yaaidhiraivha. Akauya akandipika up, tikabva taenda tikanorara kuhotel tiriko ikoko mukomanashe. Ndopaakabva achizotanga kurara neni. Kubva ipapo ndopandakatanga kungonzwa kupera simba usiku hwose, haana kana kuzombondibata ndichidikitira. Ndikabva ndazotanga kurutsa. This was mangwana acho makuseni. Chinondinetsa ndechekuti pamari iyo yaakandipa 3000 usiku hwose handina kana zvandakamboita nayo mari iyoyo kuti nditi ndakatengei. One thing, kamari kako kainge katongopera apa mumba ndisitomborina kana chikafu kana anything. After that takabva tachizorambana. Ndikabva ndazotaura neimwe friend yangu akati kuno kuCape Town kune business because kunouya matourists akawanda, ndozviri kutondipawo mari kunoko. So there is this other website. Akandidzidzisa kuti unoita sei pawebsite ipapo so as to have vanhu vanenge vachizokuda kana vava muno muSouth Africa. Vazhinji vacho vanenge vari varungu vanenge vachida kungotastawo maSouth African nemaAfricans in general. So ndokwandava. Dambudziko riripo nderekuti discharge dzacho dzandiri kubuda dzanyanyisa. This again it became even more after ndabhukwa neumwe muNigerian. Handina futi kumunzwisisa murume uyu because ainge achiti akauya kuno kuSouth Africa kuzoblessa. This other pastor waasina kuda kundiudza zita rake, akangoti nditi there is a pastor that has called me for an emergency, I have to bless him. Akangogara muSouth Africa for only 2 days kwava kutodzokera kuNigeria. Ipapo ndainge ndiinaye. Mukomanashi akati achingoenda, then ndikabva ndatanga kutonzwa kuti kusikarudzi kwangu ndichizonotarisa kudai ndikaona kuti ndainge ndaburitsa mamwe madischarge ainge akakora ari emilky white. So ndo problem yandiri kusangana nayo pari zvino zvekuti
zvava kutonetsa kana ndiine murume wandinenge ndiinaye kuti iyo ange achizvinzwisisa kuti it is normal. Ndakamboenda kuchipatara zvikanzi zvinoitika, but at the same time the discharge, it is just too much. I know kuti it is not normal. Apa chava kundivhundutsa ndichikuti kana kuri kumaperiod kwacho handichatomboende futi kumaperiod. Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, zvinotyisa kana ukaona munhu ega ava kuti it is not even normal at all. Zveshuwa zvinenge zvitombori normal. Hanzi handichazivi manje kuti imbinga yekuZimbabwe here yakandikanganisa kana kuti murume uyu wekuNigeria akangouya for 2 days muSouth Africa kuzonamatira vamwe pastor. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Maybe murume uyu wekuNigeria vanzvadzi ndiye akazotokuwedzerai. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. How can I tell my wife kuti musango ndine vana vemusango vanokwana ivo kuita 10? Dambudziko rakaitika pandiri nderekuti sekuru vangu pavakanditora kumusha ndichisiya mudzimai wangu ndichizoya kuHarare, sekuru vangu munhu wekuti vane maconnections uye zvekare ivo vane mamaini. Saka vakabva vati muzukuru, tarirawo nekuti ndakura ende ndafunga kuti iwewe unge uchizora namabusinesses angu awa. So ndakabva ndachizotanga kufamba ndichirakidzwa mamaini uye zvekare I was the one and still leading those operations. In business I am someone that is very honest, but in marriage I am not. Nekuda kwekuti mari yacho yandinenge ndakapata sometimes inenge yakawanda, saka kunyange ukataura nemukadzi ukamudza kuti unomuda anobva angobvuma. And mistake yakazoitika ndeyekuti ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichinwawo mishonga yekusimbisa misana, saka kungorara nemukadzi kamwe chete anobva atokuudza kutoti ndatova nepamuviri. Vana vandinoziva vandakaendesa kumaDNA i10, vamwe vacho ndakazoona kuti vainge vasiri vangu, kwainge kuri kungopomedzerwawo. So how do I tell my wife kuti ndine vana vakawanda kudaro vemusango? Kana mukaposta nyaya yangu ndisevesei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Yo, 10 zvakangoma hazvo veduwe. Kana muchiti mune mari yakawanda kamukoma, I think what you can do right now, you need to start preparing for the future. Nekuti kana reality, if reality sets in, mukanzi imimi mafa, vana ava vanozotanga kurwirawo pfuma yababa vavo, in which the empire that you were saying kuti you were building, it is going to fall down. Saka kana muine malawyers enyu, chigarai pasi nemalawyer, then you draft a will so as to protect your empire. Muchitoza kutoti ningi kana ndafa achapiwa chakati, ningi achapiwa chakati, as well as kuzogara nemudzimai wenyu pasi. Ndozviripo. She has to know. If you were the wife in that situation, kana kuri kunzi murume auya obva akuudza kuti ndine vana 10 vemusango, unoita sei? Do you fight or do you accept? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndakaromba mukoma, but handisati ndatanga kuita mari. Dambudziko riripo nderekuti ndakanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichiroora one of my cousin sister. Izvi ndiri kufanira kutozviita mukoma, not ndichishandisa hangu mishonga hongu so as to convince her. But pari kundinetsa manje ndepekuti ko vana baba vachazvigamuchira sei kuti ndafunga kuroora cousin sister yangu. Nanga iyi yakati vana baba kana kuri kunzi vakaramba, then the whole ceremony tinozonozviitira kun'anga. Ndine mushonga wandakanzi ndichapiwa uyo wandichashandisa pa cousin sister yangu. She is the last born in the family, ari kuuniversity right now. She is aged 23. So ndikufanira kuti ndige ndichizomuroora ndomuita mukadzi wangu, ndokuti ndinge ndichizokwanisa kuita mupfumi.
mai mukoma ndozvifambisawo sei? I am regretting zvinhu izvi zvandakaita. Ndakatombovakumbira kuti hakuna here dzimwe mhiko dzekuti ndouraya kana amai kana kuti baba oro kungotozvichekeresa inini part of my body, zviya zvandinonzwa zvichinzi unokwanisa kuora maybe gumbo kana kuti pai, but n'anga iyi yakabva yati iyo izvozvo haizvikwanise, yakatondipa a better option yekuti ndoroora cousin yangu. Please help me mukoma, ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Izvozvo hazviko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini ndakatanga kushandisirawo murume wangu mushonga womupfuhwira mainge muri mugore ra2014, then akazorutsiswa mugore ra2017. Saka kuzonorutsisiwa kwaakazoitwa akabva achizopiwa umwe mushonga inini ndisingazivi. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotora zvekare umwe mushonga, so ndakazomupa mushonga uyu wemupfuhwira mainge muri mugore ra2020. Kutaura kudai murume handitombozivi kuti aripi. Ane nguva yekuti anongobuda pamba mukoma obva atobuda obva aenda, and I am regretting zvandakaita kutaura chokwadi. Saka ndakazodzokera kuya kwandakapiwa mushonga ndikabva ndanzi murume wangu ndinofanira kuti ndige ndichiuya naye. Ndakambomuudza kuti tadii tambofamba, ndichiziva hangu kuti ndine n'anga yangu yandinayo kudhara, but akabva aramba manje sekuru ava vari kuti ndinofanira kuti ndige ndichizoya nevana vangu kudare kwavo. Hanzi pane zvavari kuda kuita pavana. One anobva atanga kurwara zvekuti tinofanira kuti tinge tichizotodzoka naye mudare mavo kuti mwana uyu ange achizoita right. Nai zvinoita here vedare? Hanzi that is the only way yekuti murume wangu ndinokwanisa kuuya naye mudare. Ivo vobva vaona kuti chii chaicho chakambonyatsoitwa paari ipapo paakazonorutsisiwa, because murume andishungurudza mukoma, anotoita zvimwe zvinhu pamberi pangu. Please help me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakaita mari ndichiri mwana mudiki. Pandakaromba ndainge ndiine 26 years. Kutaura kudai ndava ne29 years. Ndakaitawo iyo yavanoti blood sacrifice, ndikabva ndapiwa chimwe chigubhu ichi ndakanzi kana ndikaona sekunge business rangu rinenge rava kuderera ndinotora chigubhu ichocho ndobva ndatanga kuchikudza. Muchigubhu umu mune ropa rehanzvadzi yangu, because ndakaurayisa amai first. Pandakatanga kuita mhiko dzacho idzodzo pakabva pachizonzi kuti unge uchikwanisa kuita maprocesses acho ose panotoda ropa raamai. Saka ndakabva ndapiwa umwe mucheka ndikanzi ndige ndichiubata. Mucheka wainge uri wered. Ndakati ndakatarisa ndikabva ndaona kuti painge patova nechiso chaamai vangu, uye zvekare ndikabva ndachizopiwa banga. Ndakabva ndazovabaya pakati apa pemusoro wavo nebakatwa. Ndikabva ndaona mucheka uya wered wazara neropa. After that, mushure mekunge ndazotanga kuwana mari, ndakazonzi ndige ndichidzokera kuya ndikabhadhara $20,000 yemari yandainge ndashanda neziya rangu. Ndakavapa mari iya yasekuru vekundirombesa ndokubva vazondipa chigubhu. Chigubhu ichi vakati sezvo hanzvadzi yangu yainge iri iyo sacrifice, ndaifanira kuenda kunosiya chigubhu ichi kumba kwake so that asazopora. Ndakaenda ndichita sekunge munhu ari kuenda kunoonawo murwere, ndikabva ndazosiya chigubhu ichocho mukoma kuzonosvika achizonofa. After afa chigubhu ichi chakazouya kwandiri paainge achiri kumochwari, chainge chakatozara neropa. Ndainge ndakatogarana nasekuru nemamwe madzikoma angu. Chigubhu ichi ndikatongokaruka ndatoona chatova kumberi kwangu, hakuna kana umwe munhu akachiona. Ndikabva ndachinhonga ndikanochiisa mumotikari mangu. So pose apo pandinenge ndichiona kuti zvinhu zvinenge zvisiri kufamba zvakanaka, ndinotanga kuchikudza chigubhu ichi, then ndinobva
ndatonzwa ndava kutofonerwa kuti kwakati kwanzi kuri kudiwa motikari, ndobva ndatoendesa motikari sezvo tichiita zvehiring uye zvekare nemamwe mabhindauko angu andinoita. Saka mukoma ndikowo kuromba kwandakaita, uye zvekare sofa ndaroora vakadzi vanokwana kuita 2. Gore randakaromba ndakaroora umwe zvekare, she was my childhood friend. Paakangoona ndaita mari akabva azviswededza padhuze neni, then ndokubva achizofa akapetewa nacho chigubhu ichi. After that ndikabva ndazoroora umwe zvekare, uyo akazopetewa zvekare nacho chigubhu ichi. Mweya yavo ndinotoiona itorimo muchigubhu imomo apo pandinenge ndichikuchukudza. Vari 2 kudaro vanenge vachichema vakadzi vangu ava, including my sister. Amai ndivo chete vandisati ndakamboona. Ndiyo confession yandiinayo. Ndakanzi handifaniri kuti ndinge ndichitya pandinoona mweya yevafi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Ko mascandal amakaita muna December aripiko, uyai nemaconfessions enyu aDecember.